panguva ine zvinyazobuda pachena kuti ZANU-PF iri kunyatsoona zvairi kuzama kuita, iri kuzama kumanikidza kuti ngamera chero ripinde nebori retsono panhau dzema-constitutional amendments after Jacob Mdenda abuda publicly achitaura achiti they have got a battle yavakatarisana nayo yekukonvinza vagarumike eZimbabwe kuti vagosapota their amendment bill. Chitiko chinyatsonekwa kunzi ZANU-PF is feeling the heat. Iri nyatsoona kuti zvairi kuzama kuita apa iri kuita sekunge ruda kutamba nepo here. Sadapita mashoko mudanyipo panguva ino mu the Newsday. Don't leave us subscribe or like on the bell icon. Just in brief, Newsday mubudanyuka mchinzi. ZANU-PF Secretary for Administration Jacob Mdenda yesterday said the ruling party has a war on its doorstep to convince members and ordinary citizens to accept proposed amendments to the constitution. Mdenda made the remarks in Mutare, Manicaland province at the start of the ruling party's nationwide outreach program targeting provincial coordinating committee. In his address, Mdenda, who is also the Speaker of the National Assembly, said it was the duty of every party member to ensure support for the proposed bill in their constituencies. We have to fight a new war now, Mdenda said. The new war is the Constitutional Amendment number 3 bill. The party should be seen convincing Zimbabweans that this is a sound constitutional amendment bill and be dear to them. Though my developments are kuda panguva ino atikuonekwa kunzi awa Jacob Mdenda obuda publicly achinyatsoonekwa kunzi ari kubvuma kuti zvavari kuita izvi hazvidikanwi nevanhu, but it is their duty kuti vaconvince vanhu kuti vabvume ma-amendments pamwechete nevision 2030. Todzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chiri kunyatsoonekwa kunzi ZANU-PF iri kunyatsoona kuti zvairi kuzama kuita izvi hazvidikanwi nevanhu. Pena comment section yedu mafungiro enyu, musaona subscribe or like, chete on the bell icon.